Right, nhasi ndiri kunoku kubhuku rekwa GT kwachakonda kwabushu handiti kushamba kwandauya kuti ndizomboshanyira mhuri iya, mhuri yemudzimai anonzi Dadirai Nyashure ane 36 years dzekuberekwa. Dadirai Nyashure ane vana vainavo vana 6 vatoda kuti timboona. Last time ndakauya panapa ndikakuratidzai mararamiro avari kuita. Nhasi tauya tiine zvatauya nazvo zvatoda kuti timbovapa, handiti toda kuti timbovaisirawo cabin ndichitoti thank you so much kune vese vakabatsira kuti tinge tiri tinowana cabin iyi. Mwari wakudenga kuitire zvakanaka, Mwari akuropafadzei. Hama dzangu, pamusha panapa zvinhu hazvisi nyore, pari kufiwa nenzara, nzara yekutoshayiwa chekudya, chando, vana havana kana zvokupfeka, vana havana kana magumbezi. So please ngatinzwei nyaya iri panapa kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana nemudzimai ari panapa. Handei tinozvinzwira. Kasimbe Makadii henyanza? Aiwa, tinofara. Kwakadiwo kuno? Kuno tiri nani, kwakadii kunobviwa? Kuri nani. Chekutanga, mhuri yeZimbabwe ingada kutanga nekuziva zvakare kuti zita renyu munombonzani, mune makore mangani? Zita rangu nonzi Dadirai Nyashure, ndine 36 years. Alright. Last time patakauya panapa takavimbisana kuti tichazodzoka mazuva mashoma. Ndofunga last week iyo yandiri? Chokwadi. So nhasi tadzoka tine chipo chatinacho chakabvawo kune dzimwe hama mushure mekunge vaona video ratakaita. Vakabatikana naro vakabva vati vada kuti vakutangirei nekumbopaiwo patemporary pekuti mugare nevana, inova cabin yatauya nayo. Mungada kuti kudiwo kune hama idzi? Kune hama idzi ndingade kutenda chose kuti hama maita basa, hama neshamwari. Rambai makadaro muchingondisimudzirawo. Imi hama neshamwari kusvikawo pamunenge makwanisawo. Muchingondisimudzirawo kuitira kuti ndiwane kurarama. Ichokwadi. Pari zvino chatakwanisa kuuya nacho cabin nemablankets too. Ndozvatati patangozviwana tikatotegai tikurumidza tadzoka. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuti izvo hamuna nemhuri kune vangada kubatsirana nemi? Alright. Chandingade kutanga hangu kutaura ndechekuti chikafu chaicho chekuti ndidye nevana handina. One, kechitumba chikadze kuti vana vapfeke kana zvekutsikira kumakumbo kwandihava mutorina kana chandinacho, svika pekubikira pacho handitorina, ndingorini ndakatongosiyiwa ndakadaro. Saka ndonyaya iripo. Alright. Tiri panapa stand ino ndeyenyu here? Stand ino sofa ndeyangu. Alright, handi ndo pamakatochengeta murume wenyu? Ichokwadi. Alright. Also ndo pamakatiratidza pakavigwa vamwene venyu handiti? Ichokwadi. Alright. So kureva kuti panapa kana kune vangada kuvakirai imba, munokwanisa kutovakirwa imba yenyu ipo panapa? Ichokwadi. Alright. Kuvana ava vari kuenda kuchikoro here? Vana kuchikoro zvekuti vaendese kuchikoro zvacho ndozvavasina. Vakange vanzi vaendeswe nebhimu, but bhimu yacho haisi kukwanisa kuvabvisira zvese zvekuti vaende vakakwana. Kubva kubhutsu kwacho havatorina, mainifomu yacho havana, zvese kana chese chinonzi vakwanise kuenda kuchikoro chacho havana. So kune vangada kubatsirai mungada kuti kudii? Kune vangada kundibatsira ndinoti vabereki, rambai muine mwoyo, ndibatsirei kusvika nepamunenge magona napo. Nekuda kwokuti ndiri hama yenyu, musandiregerere, ndibatsirei. Alright. Yes, shamwari. Baba, makasimbe? Ipo zvedu makadiwo baba. Tiri nani. Ayo, tinokutendai. Shoko rakasvika here kuti musvikewo muzotibatsirawo panapa? Chokwadi rakasvika, ndakasangana naro ndopananguti wakandichienda ndizvo ndauya kuma8 kuseni. Ndakutoora munhu ndikati vabuya nguva iyoyo vakandibatsirana navo vanenge vasiri kuuya. Alright. Murodhi zvibinge zvinowanda plus nekubatanidza kuti tiuya asi tanga tichiuya zvedu. Ichokwadi. Basa riri panapa makatasawo imba iyi. Imimi ndimi vatanzwa kuti muchabatsiranawo kuvaka imba iyi. Ndezvipi zvanganzi zviri kudiwa kuti imba iyi idzokewo mukondisheniwo zvakanaka kuti vana vedu ava vazukuru vange vari vanoraramawo zvakanaka?
chokutanga ndanga ndati tikange taigadzira denga rikapera inodawo kuti masaidhi umwe kuti ive imba yakasimba inoda plastering mumbawo macho mukati umu munodawo floor. Alright. Mari shoma yekuti imba yedu ikwanise kunge iri inoiswa denga sekuona kwenyu kuti hapana iri kuda huswa uripo uri kunza ukwane kunge uri unopedzisa kupfuurira imba iyi. So tiri kungokumbira mhuri yeZimbabwe kune vanokwanisa kuti tinge tiri tinobatsirana nehanzvadzi vedu. Pari kudiwa mari yekuti tinge tiri tinotenga material yekuti imba inge iri inovakwa zvakanaka. So kune vese vakasununguka kuti bata panhamba dzepascreen nekukasika, onai muchando kana vana kutotaura kunoko havana kana majuzi, havana kana bhutsu. Kune vanoda kubatsira tinokumbira kuti munge muri munobatsirana nesu kuti vana vedu vange vari vanowanawo zvekupfeka. Ndo zvese zvawakatopfeka izvozvi. Ava matwins anditi? Ndo matwins edu. Pana nani matwins edu? Pana Faith na Fleming. Fleming ndiye mukomana na Faith. Vane makore mangani? Vane gore 9 months. Okay, tongoti almost 2 years anditi? Fleming na Faith matwins edu. Tiri kuda kuti kune vanokwanisa ngativatengerewo zvinodziya, vapfekewo zvinodziya kuitira kuti zvifambe zvakanaka. Chikafu chaicho pamba panapa hapana chikafu. So mukangoona video iri mukaignora, aiwa zviri kwamuri, but zvinhu zviri kutoitika it is real. Pekugara tazama kuti tinge tiri tinowana pekuti vagare, tichitenda hama dzacontributor dzatipa macontributions kune vakabatsira. God bless you so much. Tinogona kutadza kutaura ine mazita asi Jehovha Mwari wekudenga anokuziva ine mazita. Also nevakatipa tine blankets atakapiwa atauya nawo mushure mekunge imwe hama iri kunze yaona situation iri panapa yakabva yatokurumidza ikati aiwa chitomhanyai mutore mablankets atinawo panapa. Mwari wekudenga akuitira zvakanaka. Tiri kutoda futi mablankets mamwe, tiri kuda zvekupfeka zvevana kuitira kuti basa ringe rinoenda mberi. Kune vese vanoda kubatsira nesu, namba ndo dziri pascreen. Aiwa tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Mwari akuitire zvakanaka. Vateteka. Iyi ndo imba yenyu for now yatatirege timbokugadzirirai. Mungada kuti kudii kune vakugadzirai imba iyi? Vandigadzirira imba chekutanga ndingade kutenda kune vose vaisa maoko avo kuti ndikwanise kugara pakanaka. Nekuda kwokuti ndanga ndanzwa nekugara ndichitonhorwa ndichinaiwa nemvura nevana. Saka ndinoti maita henyu vabereki, garai kure nemoto mungazotsva. Rambai makadaro nemwoyo yenyu, musachinje moyo, rambai makadaro. Aiwa tinotenda. Dai mawedzera ndigonewo kudai ndichararama ini pamwe nemhuri. Saka aiwa ndoti maita basa. Tinotenda. Chokwadi. Aiwa mhuri yeZimbabwe, thank you so much. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Aiwa kune vanoda kuti tipfurire mberi nekubatsira tishandure upenyu hwemurandakadzi pamwe nevana, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen panapa pamusha. Ndanga ndakangangotora chimwe, hapana futi toilet panapa nditi. Toilet chaicho hapana. Mvura inotofambirwa 2 kilometers kuenda kurukova kunochera. Ndofunga ndaita rimwe video remugodhi wepanapa wanga uchicherwa nevana komana, uri kucherwa nevana komana, dziri shungu dzekuti dai vaitawo mvura pamba panapa. So kune vese vanoda kunge vari vanobatsirana navanzvadzi vedu, amai, vana tanaka, munongotibata panhamba dziri pascreen. Imba yenyu yaitimboona, imba haisati yane floor, ikebhini yangoinstolewa. So regai timboona. Pindai henyu, pindai. Hamusati magadzirwa, so moda kuti mutozogadzirwa. Pindai ndemenyu, mba ndemenyu, tisita kutoti odi. Odi. Saka munomu muchazosakurawo zvakanaka mogadzira, moita kuti mumba muite zviri nani. Tikaona vanotibatsira tinoda kuti munge muri munoitwa floor, kuitira kuti munge muri munogarika zvakanaka. Ndakandiudzwa nevakomana vemakebhini vachiti masaidi mogona kuiswa maboards zvakare. So zvese izvozvo tinokwanisa kuti tinge tiri tinozviita kana tichibetserwa nemi. So imba ndeyenyu. Aiwa maita basa. Mombotangirawo ipapa. Maita
zvese zvese I think you can see. Mawindow andovhurika. Mawindow aripo andovhurikawo, mhepo ichipinda. Vanawo vowanawo pekutangira namai. Zvichitofamba zvakadi, zvichitofamba zvakanaka. Alright, zvakanaka. Tinotenda. Alright, so mari yandinayo panapa ndeyekuti tinge tinopa imimi muchawanawo yechikutiwo mumbotengera vana zvanhasi chikafu, anditi, and then mari yatinayo tombopa deposit vachagadzira imba yedu, anditi, rega tivape deposit. Hama dzangu $10 chaiyo yandavasira, $30 yasara yekuti tinge tinopa deposit varume vachagadzira imba. So ndikumbirawo chikafu kuti vana vawane chikafu. Ipapapa vachatongotenga chingwa chekungoti vatongorarama nacho zvanhasi. Ko mangwana vana vachaita sei? Ngatiwanikwe kwete tinobetserana nemurandakadzi kuti zvinhu zvinge zvinofamba zvakadi zvakanaka. Namba ndodzepa-screen kuti tinge tinobatsirana nawo. Aiwa, tinotenda Mwari. Tinotenda. Kuna vose vakabetsera kuti tinge tinodzoka zvakare panzvimbo ino, tinoti kwamuri Mwari wamasimba usakuitire zvakanaka. Ropafadzwa zvizhinji naMwari, uyezve kuna avo vachabatsira nesu muitwe zvakanaka. From Uncle Saint neScientific Crew, for now tichiti it's much love.